ndinoda kureurura kuromba ini nemurume wangu. Baba D vakanotora mushonga kuMozambique kune vamwe sekuru kuti vaite mari, zvinhu zvanga zvisingatifambire. Mushure mekutora mushonga uyu, zvinhu zvakatanga kufamba, tikaita mari inotyisa zvisingaiti. Asi pagore roga roga, after 2 years, panofa hama yavo, either mwana wababa vavo o verudzi rwekwavo. Pari zvino vauraya vanhu vanosvika 12. Vanhu vakambofamba semhuri vakavabata, asi hapana chavakambovaita. Mumba tinogara nenyoka 2 plus zvikwambo 2, chirume nechikadzi. Ndatambura ini hama dzangu, mari yacho haichanakidzi. Ndinokuwa zvisingaiti nechikwambo chechirume. Apa ivo vanorara nechechikadzi everyday. Apa chinorara nyangwe nevanasikana vedu. Chinhu chinondishungurudza ichochi, chine mitemo inorwadza. Apa rudzi rwose hapachina kana anotida, vose vave kunamata. Saka izvozvi chakuda ropa, takushayawo kunongedzera, nokuti kwese kwakupisa. Saka chati ndichipe vana vangu, moyo wangu uri kurwadza, vana vangu handidi navo veduwe. Apa naivowo baba vaonda nokushaya zvokuita, vanorara vachirohwa everyday. Zviri kuda ropa, apa hachidi vatorwa. Ndodiko ndibatsirikane, nokuti ndambofambawo asi hakuna ari kuzvigona. Endi pandinodzoka kumaprofita ndinodzipwa kunge ndichafa. Zvino handichazivi pokubata nezvinhu izvi. Apa mazuva ano vakafa vose vari kutirwisa. Hatirari usiku hama dzangu. Takatadza pasi nokudenga. Mwari vatiregererewo tiwane rugare, nokuti tatambura. Kana paine vamunoziva vanobatsira, ndibatsirewo ndisunungurwe. Ndapfidza vedu wei.